Statement iri kunzi makapa mwana wenyu nzvimbo yekuitira garden pamusoro pemakuva. Muri kuzviziva here? Akavaka makuva ano adiki. Right. Hamuna kupa munhu mwana garden. Asi imi muri sabhuku? Ateerai kapindura mubvunzo. Ndati muri sabhuku. Wachangamira vaMadziva. Ko kana makanga maona mwana aita development panzvimbo noti imimi hamusi kuBritain kai mugara muvillage. Kana makaona mwana aita development yaaita munzvimbo menyu panzvimbo yamuri kuona nemo inokutsutsumwisai makaudzani? Pamusoro changamira. Nyaya mutoro ivo vanhu vacho vatotaura kuti vachauya vakapiwa. Inini handisi ndakavapa. Manzwa? Handisiri ndakavapa. Eh, nyaya iyi yatitaurike. Nyaya iyi yatitaurike pakarima. Ndakapasvika. Kana kuri kuti makuva yakazozvarwa murima wakaita. Ini makuva ndakarekerwa ari pasaidi. Saka kuona kuti kana ndazogurugura handiti saka muridzi akarima pamakuva ndiye achataura kuti ndini ndakamupa here unotora akaita seka apiwa kudhara saka anozvipindura wega kuti nzvimbo iyi inini ndakapiwa nezvikonzero zvakati asika inini sasabhu anditi ndini baba Vana ndimi makapiwa basa namambo kutariswa nzvimbo iyoyo samakandikuiti sabhuku. Hamugone ka imimi kutadza kuziva kana kuti kumbotora mwana iyoyo makatombomutsurawo here? Tisati tamutora mwana totanga tabvunza baba first kuti mwana uyu makambomutorawo here achiuya muchitaura nekuti kuyo pawagara apa kufunga chambotaura futi nagwangwa apa kuti makambomutora here mwana uyu muchimubvunza kuti ko hamuna kuvhunduka imi pamukono munhu kuti ah, apa panoibva vana vadika but mwana uyu aku akuvaka apa sei sei musina kukwanisa imi kana kutotaura kuna mambo mambo unokukura zvinhu zviri kuitika imi muri imi ziso ramambo muri mukuru futi kuko makagadzwa namambo because mambo ndiye foromani wenyu ndiye anokupinzai basa ndiye anokubuditsai basa ndizvo Saka chii chakakutadzisai imimi kuti maona kuti apa panoibva vana apa imva mangosiya zvakadaro makati hazvina basa nokuti handisi mambo asi mambo ari yaya kuti paipi eh, pamusoro inoziva kuti nyaya yekutaura nezvayo munhu anogona kunge akazviita asi azviita ndezvekuti ndakasvikapo kuda kutaura zvandikaita ndakasvikapo nzvimbo yakati rimwe rimwe ndobva yaiswa Handiti mazviona ka? Ndakasvika ndakamuona kuti chamani ndikudzoka nezvemakuva. Aiwa. Makamuna mukunze here kana mukamuti ukaripa mumakuva? Ima muzive here pamakuva? Aiwa, inzwa muzwe ka. Ndakasvika munzwa pachona yangu andikutaura ini. Inini akandidirecta kuti makuva inini makuva ari apa. Kureva kuti nzvimbo dzakamboshandiswa kudhara. Handiti ka? Vaishandisa kare. Kureva kuti vakazouyo vakazouya vanhu. Aiwa musipinda muno. But imimi hamaiziva here kuti nzvimbo iyoyo iri makuwa sabhuku mukanzi makapinda wai mani amabva mamboziva because kana ndakakura zvafanira ndakakura ndiri pachisanga ndika ndinoziva palevel yangu kuti area yedu zvakati iyemwe imimi amaiziva here kuti nzvimbo iyoyo kwaifungidzwa kuti kuno makuwa nekuti hapana asingazive because muchiti ndimi sabhuku mushai Eh, mafuro makutange mafuro ndokwenyu ndokwenyandika saka mutori neidea kuzoti apa pakugasi wangu agasi apa wega atizana apa pakagwa mukunga ndenditoziva inini manga musingazive here kuti ana asi kunyanya kutaura kuti apa pakavigwa vana vadiki aiwa inini asingazvizive kuti makuva imuri sabhuku makuva unoziva kuti guva remunhu mukuru uno makuva kaya kuti vamwe varume munenge musingaendi ari vana diki handiti mazvona Kobva paita huswa. Amushaya. Uyu mukomana ainzi Wellington akapuwa nani nzvimbo iyi? Anonzi anonzi Wellington. Awana kutora nezvawagara kupiwa kudhara. Vanga vakapuwa kare. Vakapuwa kare. Ndosaka ndati anozvipindura nyaya yake. Akamupa gadheni nokuzvipindura ndakapuwa nani panzvimbo yayo. Ndosaka ndataura kuti changamira. Dzimwe nyaya idzi kadzi ungagone kundisvinya kana kundibvunza handiti mazvona. Nokuti unoziva kuti chinhu kana uchiona chakaitwa tomboti ndakazvipindwa pausaka ndosvika ndokuti aiwa Zvandanga chida imise ziso ramambo ndimi sabhuku. Imimi kana makaona zvinhu zvikadzo zvine zvaitika mumusha menyu. Kureva kuti imimi ndimi stage yekutanga kana ndimi danho rokutanga rinofanira kugara pasi nekuti zvinhu zvinenge zvichiita munzvimbo nemi tinoremekedza munhu akafa akaradzwa pasi kuti azorore zvakanaka. Hamuna kuva negadzo here mumusha menyu sasabhuku kana dai makaona mwana akaenda kunovaka imba pamusoro peguva hazvikukachamadzei munongoti zvakufamba eh, pamusoro pemoyo inini ndakapasvika inini vanhumandotaura zvokwadi ndakapasvika pamukutaura nezvazvo i think hapana mazuva kana two weeks eh, i think ndo zuva randikapiwa samon anditi mazuva na dzanyaya dzekuti unoziva kuti kana munhu anonyaya dzake achiona kuti ndonyaya dzangu anogona kunge asingatauri ndapiwa samon sati ndambopa munhu sati ndambopa munhu wese amoni ndakasvika ndakasvikako eh, ndakabvunzwa vamwe handinoona gadheni hazi kushanda asi pakaita se pakarimwa handinoona saka munhu anobvunza chembere yakushaya iyi gogo irapa iyi anonzi gogo mupapa wacha gogo mupapa wacha Uya pacho panapa. Ita kuti changamire vazivewo kuti nzvimbo yakano zvairi. Chokwadi kuti pane makuva kana hapana makuva. Pana makuva tisu takaviga vana vachipa. Ndimi chembedzai makaviga? Eh. Asakarimwa. Pakarimwa. Ah, ndizi zvinotozikanwa musha. Nokuti nzvimbo yakatorerwa denga chinzi ndeyedu. Wakayambira ndiani? Vambotaura kuti ndakasvika ndakamuyambira kushamwari kune makuva. Statement roro kuti Motobvunza vamushaya isu tinoziva kuti takaviga vana tiri muvillage medu madenga tichiti vana vadiki vanoenda panotonhorera. Ndobva maviga nzvimbo iyoyo. Ndobva taviga nzvimbo yedu ndobva tadzokera takagara makore. Kana akanzi vedu vachiodza vanotozviziva. Takagara makore. Ndo uchenjeri unofanira sabhuku. Kana muri kuti makaenda kunobvunza mwana musina nhoroondo yevillage maidii kudaidza madzimbuya kana kuti vakuru vari munzvimbo naimi nzvimbo yandiri kunzwa kuti ine makuva imi totaura kuti handina kuona guva nzvimbo yeto mwana mudiki kana achivigwa panoiswa matombo ne panoiswa munhu wekutoti panoiswa panoziguva kana kuti anongoiswa panzvimbo yetonhora ipapo Tinoisa panotonhorera nouswa netumatombo tudiki tunongovharwa nedhaka. Kana vari asi isu achiri kutaura namai unyarara kwaita mai angofunga eh, nyaya yedu ingangoti tamba newiri because mimi muri kuramba kuti anga asingazivi handiti saka tiri kuda kunzwa nekuziva kwavo kwavari kuita kuti nzvimbo iyoyo inzvimbo yaivigwa vana vadiki Eh, gogo garden ichizovakwa ava vasabhuku havana kunge vaudzwawo here ava eh, kuti nzvimbo iyi inzvimbo yakaradzikwa vana vadiki isu ini ndiri mamutano takangoona kuti vanhu vekwamushai nekuti vakava vatosvika pamuhacha patinotongerwa nasabhuku vedu vachiti inzvimbo yedu Handizivi kuti ivo vasabhuku vakatirima here isu tongoziva kuti vana vedu vakafukurwa ndozvatoziva vakarimwa pamusoro. Alright. Amai Gwatiji, ibvai apo vakashinga toda kuti munzwe kuti muvillage umu. Amai Gwatiji varipo. Baba vanotaura kuti mbuya Gogo gwachizogara yapo toda kuti changamire vagone kuita uchapupu hwenyu hwamunopa mudare. Usabhuku vachizvinzwira kuti ndiwamugere navo. Panzvimbo yatora zvayamaita vaiti nzvimbo yakamira sei dzakarimirwa vana. Nzvimbo iyoyo yakarimirwa vana inzvimbo yekwamutare. Kusvikawo kwatakaita tichimakwa takachingonzwa kungoti nzvimbo iyi ndeyekwamutare. Saka takazofirwa nemwana wemuzukuru wangu paavigwa ipapo pakasirwa gadheni. Muzukuru wenyu akafa ndobva anoiswa ipapo Eh. ndipo pakaiswa gadheni ipapo. Pakaiswa gadheni. Mazvinzwa musha? Right, Sara, svikai. Ranges. Moza zvitaura izvi isusu tinazvo imimi hamuna asi ndimugere kusabhuku mamira mamuri saka maona tiri kuti sabhuku sei usiri kutaura zvinhu zvikuita musha mako pamusoro zveshuwawo taura negore makore tikuranga rakafanana nenyere ah, ndichaziva yakawanda pane vana 4 Vanzvadzi yangu ndovakaigwa ipapo. Vaiti vana vese kana vafa vaingoenda kunoigwa ipapo. Saka takazongoshamisikawo paane gadheni. Ininiwo ndobva ndaenda kuna mupurisa vaitwa Amukunga. Ndikati Amukunga mazviona zvaitwa apa zvikanzi ndazviona. Ndakasvika kuna Amukunga ndakabatsanangudzira. Ndobva ndazoendawo kuna sabhuku edu ndobva ndavatsanangudzira kuti ndozviripo zveshuwa makuva pane vana vakaigwa ipapo. Four hanzvadzi yangu. Mutano. Maida kuna Mukunga vakati kudi. VaMukunga vakati ndazviona. Vakunyarara vakadaro. Ndobva ndazongoenda kuna sabhuku ndobva ndavataurira. Gadheni rari makore mangani raitwa pachirimwa? Ah, pakutotanga goro rino vakangounda. Igoro rino akaunda. Ehe. Ndobva aunda makuva ya. Ehe, abva angoisa zvimiti zviye zvinobaya zviye zvourimbo zviye ndozvawakavakira akatorima. Negejo. Amaita zvenyu. Tambwani. Ranjisi. Tambwani ari pe? Tambwani. Sekuru. Eh? Baba? Tambwani. Tambwani ndo. Baba kusunze. Muri vazivawo maani nguva baba tambwa tibvunzire mura pedyo maani nguva yakadii muchigara mumachihuri 1968 handiri kuuza kushaya ndingadai ngari mwana wakumakwa nezuro tavana nhoroondo 1968 vari kutiwo ndo nzvimbo inoratidza china vacheche hakurati munhu wese ndozvaari kupupura izvi zvinhu zviri kuitwa mumusha mupinda mako saka mhosva yavo unopuwa iwewe kufa kwamujoni kambaira haivharwe iwewe ndiwe unozotsvaga ndo patiri kuona kuti mhosva yatakuwana nayo ndeyekuti uri kuregerera chinhu chakaipa mutongo wemhosva yekurima magadheni haupuhwe iwewe unopuwa muridzi wavo iwe unopuwa mhosva yekuregerera chakaipa kuti chiregedze kutaura kuna mambo handika chakapedza Hungu handisi kuramba kuti changamire vanondipa mutongo wavo asi ini ndinoda kugutsikana kuti zveshuwa pano makuva here hati manzwa ndokuda kutaura chokwadi aiwa ini handisi kuramba mutongo wachangamire nokuti aiwa inzwai nokuti kungoti zvese ndabvuma ndabvuma zvimwe zvacho sindazvizive zvinonetsa manzwa Changamire vanopa mutongo wavo asi ini ndichadzokawo ndoenda kugutsikana kuti zveshuwa ndo zvakaita mwana uyu mwana uyu ndinoenda naye ava ndovatora ndokumbira ipapo panouya ndouya nokutaura kuti zveshuwa mwana uyu akazviita sei akazviita Sambura imimi muda kuti tene unofukura here makuva usiri kuti imimi aiwa ndinoda kuti nzira yamuda kuti mugutsikane inopfuura uchapupu hwapuwa mudare nevanhu ava imi muda kuti here tiende kuti muda muyaida kuti mutomasika muda kuona mavana tonofukura ka isusu tiende kuona mabhonzo ayo hazvisiri ameno muda kuti tifeseni gutsikana gutsikana kwamukutaura murehwa ndokokuda izvi pamusoro yevamusha nzvimbo yatiri kutaura nezvayo kupupurirwa naana mai Imimi hamuizivi here kana kuti mune chekuita here nayo kana kuti hamuna chekuita nayo asi kuti pane vamwe kana imimi sekupupura kwavari kuita ava kuti ndizvo zvakaitika muri kuziva here zvinhu zvakaitika izvozvi kuti yes nzvimbo iyo yakarimwa inzvimbo yatakurira tiri manzwa yatakurira tiri asiwo kuti ndizoziva kuti makazenge pano makore vanadii ndozvandisina kuita kuti mune here vamwe vacho muno Pane baba baba mugara vacho muri village man Matimi. say that vari mubvunzani muri village man first madenga mamutani Mamutani 1964. 1964 nzvimbo imwe nechekuita muri interested here munyaya idzi kana hamu Nzvimbo iri kutaurwa iyoyi inzvimbo yataivigira vana. munoizivawo munonzi zita rei Ndinonzi Mika Pfute. Mika Pfute handini mukudza zvezvitauro izvi senyama chakana Isingatenderi inoigirwa vanhu saka tingangokuti nguva yedu tikuzivisei zvamunoona kuti izvi ikodzero nemazwi enyu sakumusha nyaya yekukumonera waiona mazuva kuti nyaya yekuda kuti unzi une mhosva ndeyekuti chii yekuti ndakaregerera munhu achirima mumakuva waregerera sei ndakaregerera musoro ukarega kusvitsa shoko kuna changamira madziva novaridzi vechishona varidzi veduhu handiti Chakandikutaura nyaya iyi nyaya yekuti inzi pakarimwa pamabani pakuti makoro ndakazivona pasanoko chikuzotanga kuti ndione kuti kochii iwe motarisa ukundiona usabwere usade kuti chimwanana auzi chimwanana chanhasi chokuti chindumurwa chasiya mukaka chokutanga kumaporiji ita semunhu mukuru chembere dzo dzasunga dzichigara padzichikura chinhu chete madhara usasunga achitaura chinhu chimwe iwe saka uri kutaura kuti kwabuda kupi Murehwa ndakakurira kupi ini ndakakurira mashuru saka uzive kuti kwaivigirwa nayo ipapo kwasviko ina saka ndopandikuziva kuti iwe uri nhubu usabhuku uri nhubu usabhuku Murehwa ipapo kwasvikawo kana paine govana handina kukuenda isu murehwa takapasvika panzvimbo takatopaona kuti pakatorimwa isusu aiwa kurima zveshuwa usorapuwa sanotichienda usasvitsa shoko kuna changamira madziro saina dzako dzakada kudzitira unoya pane nembudzi navo nekuti ndingakupa iwe usasvitsa shoko chedu kuna changamira kuti ndinozvika kuti navo nembudzi navo iye Wellington shoko kusamoni akariona here mwana wako akarega ukarega kuuya naye ndichasara naye panapa ini ndabhadhara mombe dzacho ndiyo totora kuti pii saka ndikuda mwana wako pana mutaure naye.